Right, pekine tichiti gore rino kudyiwe rinopisa pepe. Tichitoziva zvatichitaura panapa. Right, nhasi ndava ndine nyaya manje iri kutenderera iri kunzi President Cyril Ramaphosa. Vari kunzi vakaramba kubatsira President Emmerson Mnangagwa. Vari kunzi vakareceiva a call musi wa 2 January kutifonera kunzi vatrai kubatsira because vainge vakuziva vari alert nemeeting inova iyo yekunzi yakasenderwa team ravo delegation yakasendwa kunomita SADC secretariat. So pa SADC ningikini pa 16 ma head of states varipo varimo mu SADC region yedwa President Cyril Ramaphosa ndo one wema presidents akatotanga kuto congratulate Emmerson President Emmerson Mnangagwa no president ve Zimbabwe for now anditi zvadaro manje President Ramaphosa ndo vakato attenda inauguration ya President Emmerson Mnangagwa. So vanga vane full support yekuti vakwanise kunge vachitese yekusupporta President Emmerson Mnangagwa pazvinhu zvechiitika. But panapa chakuitika manje kuti vareceiva call yekunzi vange vachibatsirawo kuzovoisa kuti varambe vachienderera mberi. South Africa munoiziva. South Africa ine mamwe maoposition anodziya musoro manje. So President Cyril Ramaphosa panapa vari kuzongonzi vakati aiwa inini program yangu ndine tight schedule. Zvinhu zvinenge zvakatondiwandiro ndine zvinhu zvakawanda zvekuita. So handikwanise kunge ndichikuassista iye pane zvamuri kukumbira kuti munge muchiita. But rumors panapa rikutaura kuti aiwa nyaya yakaita kuti varambe President Cyril Ramaphosa veSouth Africa inyaya yekuti vari kutotyirawo kuti pa2024 panapa muSouth Africa kune maelections anengachiranawo. Saka vari kutyirawo kuti vanongozvikanganisira kuranawo kusaidi kwawo because vanhu vanenge vakuti iwo ndiwori kunopindira nyaya dzemaZimbabweans. So because maZimbabweans vari kuzoonekwa vari kunoflada muSouth Africa, vari kuzoenda kunozara munyika yeSouth Africa vachinotsvaga mabasa and stuff. So zvinova zvinhu zvinotoita kuti ikonomi yavo inge ichitoremerwawo. So panapa muZimbabwe ndo nyaya ndanayo ndakakubatirai nhasi zvekare pachannel yenyu yenyaya vision. So sose yenyaya iyi muZimbabwe ukaenda paAfrica Beautiful Round bepa rinowanika online ndo vakanyorwa nyaya yese kunzi President Cyril Ramaphosa varamba kubatsira President Emmerson Mnangagwa panyaya dzekusadhaki dzinekuti nyaya dzesadhaki dzatanga kupisa. Kana uchingova svika pana per first time yako usakanganwa kusubscribe hadibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.